kande bande maksud dia bisa bergerak sabotase Iwana singai ndini pano kana tenyo ya irisije nya takatonga mso 22 very ino iyo bala na yakuda sakaru beta food yona singai tinyande kuti tokakuda tikukure nyaya yepfuma yakatorwa musi wa 22 March indisipo ndio sababu ya pale zvarira ndandiri kubasa kusendinari saka pandakafonerawo mama achida kuti wamhorisawo wanga uri musi wefriday ndopakati mwana wangu kuno kune samanisi kudiwa kwamama ndikati madai makandiudzawo pachine chimazuva yakanzi kudii tsamba yacho ndobva wanditsanangurira pakati zvanda kuti ndauchikwira ndoda sei ndouya saka ndakanonoka kusvika kunoku ndobva ndaenda kumba kwasabu kwamakona novagwenzi ndobva ndawatsanangurira nhau yangu chivaudzawo zvaka zvaitwa nani aba munini ndikati zvawaita izvi upenyu hwangu hauzonyatsonakidze anenge wandipinze panjodzi ndokumbira mundiperekedze ndinde sei nyaya yangu itongwe ndakazvimiririra iyo chitaura iyo tezvararona kuti zvakafamba sei kuti kuti akamitisa akaditizisa pamusoro iyo dare inini mwana wangu aigara naiye uyu ndakangonzwa uyu wacho handitomuzivi kwandiri hatondizivi kutotanga kutomuonawo nhasi saka ndazonzwa kuti ndo pawaigara wakanetsana nyaya dzawo dzawakanetsana handinyatsi kudziziva takamboenda tichiti tindoenzwe nyaya dzacho tichiyananisa nawo kanenge katatu tina vanyabereka saka avo vacho vavairamba kuuya vachiti hawauyi kudare rekwamakoni vakaramba vachiramba kuuya panyabereka ndopatakazoti tiuye kuno saka nyaya iripo ngekuti iyeyu akamitisa mwana wangu akagara nemwana wangu kwemakore handisi kuziva kuti 3 here kana kuti 2 nechidimbu pasina kana chaakambondipa kana kumboya kwandiri ine handitomuziva kutotanga kuonana nhasi ndo nyaya takauya nayo kudare ndakazongoona mwana akutoya nepamiri nanhasi izvezvi zvatori kuchipatara ada kutosununguka preparation ndini ndakatenga kubva pane zvese izvezvi ndatoya ndasiya 150 yeoperation pamwana wangu ndo nyaya ndiri kuya nayo padare iyo wacho aimbofona achifonerana naye achiti musi wa 20 wacho hasviki ndo zvakazotunza isaida kutaurirana nawo sewana nekuti tichiti wese wana tobatsirana kuti chii chiri kunetsa pakati penyu muri tu pakugara kwacho kana kuti chichazonetsa kuti musvikire pakudai saka pari zvino zvakatozvitakura masikani kubva pane chii munapukeni ndatenga zvakaungana kuchipatara ndiri kuya nehuni izvezvi ndiri kuya motikari yakazara nehuni ndiri kuya nehupfu ndiri kutenga chikafu kumwana wangu ndichichengeta mwana wake saka munoda chiita kuti baba avazive kunoda chakati isusu tati tichida kuti atirorere hake mwana wedu kana asasamudi kana kumutaurira tichida mombe dzatakatangotaura pakutanga sematungiro 3 ni marifansi emari dzatashandisa nekuti tafamba zvinezvi takutoti yakutosvika ku250 ndinochikutaurawo mambo wangu musi wa 15 June 2022 ndopandakatiziwa nemunhu anonzi Lucia Doro. Musi wa 15 June ndopandakatiziwa nemunhu anonzi Lucia Doro aigara kumba kwamai Mandrawa. Takagarisana zvakanaka July, August, September, October ndopandakatorwa mudzimai. Mudzimai wangu akatorwa namai wake waigara navo musi wa 21. Effect musi wa 18 akandifonera inini ndiri kubasa achiti Max ndakundikana zvogara pamba penyu handichakwanisa
ndikamuti ko chii chanetsa akati tinozotaurira kandati sei ndadzoka musi wa 18 ndo musi wakafona 18 October na gore ra 2022 ndo paakafona ndiri kubasa. Zvadaro musi wa 21 inofanira ngiri Friday ndakabva ndauya kumba. Ndasvika kumba chakandishamisa ndechekuti ndakasvika mumba muine tsamba dzakanyorwa. Akatonyora kuti Max ina ndichakuda zvogara pamupenyu ndakondewa ndakundikana mabhegi anga akatosungwa ndasunga mabhegi angu ndikuyatora mbatya dzangu ndobva ndamufonera fone bvaidaiwa namai Mandrago. Mai Mandrago wakati uri kubvunza mwana wangu wakabvisira here zvishuwa ndasati ndaendesa mari. Ndakabva ndakata chinyi foni ndobva ndadzokera kubasa. Ndakangoita weekend iyo chete ndakadzokera kubasa toti musi wa 21 inofanira ngiri Friday 22 23 ndadzokera kubasa iri Sunday. Ndadzokera kubasa ndafonera vanzi mudzimai wakaita sei auya. Handiti auya ndakati warati zvakanaka mutambirei. Handiti mama nhambvaudza nhau dzetsamba idzi. Ndakati pakwe udikiwo ndakagara paipa haana kuita mwedzi waona kupera October iwo akabva aenda kupi kuHarare. Hapana kupera wiki banifonda ndachiti Max ndiri kuHarare ndawana basa ndiri kuHarare. Tata hauna basa iwo uri mudzimai wangu watadza here kundiudzawo kuti wakuenda kupi kubasa. Ndati November na 2022 ndobva ndarima foji. Ndakarima foya ndiri ndega November December January akada kundopera kuma 2020 ndopa ndakafonerwa nemunhu anonzi Tamai Motsi. Vanyasonditsanangurira kuti inini ndini hanzvadzi yamai wacho vanogara kuchitungisa. Ndini hanzvadzi yamai wacho. Lucy ari kuno akandipanira nhau yekuti akabva kwauri maimbogara nesi asi akasiya chimbatya. Ndakati aichokwadi asi pane zvakaitika. Kana muchikwanisa munokwanisa kundidirecta ndouya kumba kwenyu ndokuratidzaiwo zvakanyora. Chido chogara mudzimai wangu ndanditori nacho. Ndobva ndaenda kuchitungwiza ndakati January bvapera ndasenda kupiwa off. February akundopera kuma 2020 ndatambira ndobva ndaenda kuchitungwiza. Ndasvika pamba sekuru wacho anonzi Tamai Motsi. Ndobva ndavatsanangurira kuti sekuru naenda fambira handina time ndakudzokera kupi kubasa. Kwandabva ndokupi ndokuri. Wonewa tsamba dzakanyorwa nani nemuzukuru wenyidzi. Ndobva wadziwerenga kudaro ndobva wati muzukuru apa wakashaisha hazviitwi izvi. Ndobva watora tsamba dzedze ndati asekuru ndokumbira tsamba dzangu mundidzosere uyu munhu akaita sei akati haachandidi ndogupuro racho kai. Tatisati tatombone mwana ndogupuro racho kai. Tagurira muna 2023 kai muna February ndogupuro racho kai. Ndati achinizosere tsamba dzangu obva waramba netsamba dzedze. Waramba netsamba ndakati kuti ndibvose pamupano zvakanaka rege ndichingonyarira ndoti sei ndodzidzokera kupi kubasa ndonozvishandira. Ndadzokera kubasa kuya muna February muna March musi wa 15 ndobva akauya. Foja yanga yakutopera kuda sei kukwanura. Mudzimai waSabhuku anondihwitinesera nhau iyi ndiye akabva paripi yekutanga aibatsira mai wangu kutyora foya. Ini ndakazochera bhani rekupedzisira ndo rasina kutyora pamaripi 8. Zvadaro auya musi wa 15 ndakati ini nangu Lucy apa zvokuti tigarisane tese panapa hazvichaiti nokuti tasaone mwedzi yawagara usiri panapa. Ndinoziva here kuti wanga uri kupi kuwanga wakamboroorwa. Ndobva tora hako hembe dzako dzirapa idzi handi wakati hauchandida tora hembe dzako ende sei upfuurira hako. Ndobva atakura hembe dzake ndamusiya pabus stop zveshuwa bva akwira bva aenda. Handiti pane pandandasiyira pekuti pandakaenda kuHarare ndakaudzwa mbuya wacho anogara munomu Marusape munomu tengesa kurengu uko kuvanonzi mbuya Motsi. Zvadaro aenda uko takati April takatamba independence musi wa 20 April wiki reindependence rakapfuura
rekunopera kwemwedzi anditi last week rachokupera kwemwedzi waApril wakauya kumba kwedu mai Mandravu no waiti baba wacho waLucia nevanotama mhodzi wakauya vangu varipo nemwana mukomana wamai Mandravu anga aripo nevamwe sekuru wacho wekwamatimbe ware zvigunwe zvakadembuka kune rumwe ruoko kasingakanganisi kati zvakaremara here wangu waripo wenduti sekuru tamai mhodzi avo wangu vaine mupini wakauya nawo pamba pedu wakauya makuseni musi wa wiki irorero iri Friday wiki rekupera kwaApril irorero ndokubva warwisa mai wangu wakavatukirira nezvinyadzi ava ndia mai wangu waita sei wainditsanangurira ndobva ndakumbira kubasa vekubasa rodondiitinesera nhau iyi ndakakumbira kubasa ndakati mai wangu ini anorwara neBP ndanzoti mai wangu adoni ndokumbira kuti ndiende kupi kumba ndapiwa 2 weeks dzeleave ndobva ndauya kupi kumba ndauya kumba musiwo dhee racho iro rawauya kuzota mhishonga pamba ndora ndakasvika ndichingosvika naugara kwe30 minutes wanga wasvikawo ndobva wakasvika newanhu iwawa ndakabva ndafonera muzukuru wangu ano akazoita munyai wangu inini anonzi Wasakarombe wauya pamba ndakasa kuatsanangurira nhau yakaitika mabhiro akaita Lucia pamba netsamba dzaakanyora iye ega nemurume wake akatira kuti ichokwadi tsamba ndakanyora dziriko kumba kwani dzavana sekuru dziri kwamai Mandravu sekuru wacho akandibvunza kuti mudzimai unomuda here ndakati ini mudzimai wangu ndinomuda asi kuti iye ndiye akandiramba ega pesa pata tane mwana ndobva wasiya iye akatovhunzwa naWasakarombe kuti iwe murume unomuda here akati murume handichamudi ndomatsanangurira akati wakamusiya zvichimanikidzo pamba pedu wamusiya zvichimanikidzo ndakati hapana chikuipa ndakazoita munyaya wangu muzukuru inini ndiyakandi sekuru hamuna mari here handitika sezvo mai Mandravu vari kuti baba wacho waripa muendese chinyi mari yekundozivisa handiti zvekuti vanhu manetsana maita sei ndo zvinoita imba handitika dzimba dzise dzine history akati hapana zvakaita sei hapana chakaipa ndakanozivisa ne$30 zuva remangwana racho ndopakaenda mari ikanogamushirwa tiri muna April 2023 ndobva ndataurana nasekuru wangu handitika wachindibvunza nhau yekutukwa kwakata mai ndikaona kuti ndigadzire ukama hwakanaka namaika zvina nditsvaga hangu pangu pekuti nditi sei ndigare ndichipoto ndichinoita sei chinoona amai ndikati mudzimai ngatitsvagei pamba pekuti tisu tiite sei togara toita pekuchengeta here kana kuti toenda paprazi handiti tikatowirira takwenda chii pafamu totaenda panogara pafamu musi wamuna Mei taugara pafamu second week remuna Mei kasina kanga tisafana ri7 mudzimai wangu inini akakumbira kubasa ndisingatozvizivi akati mai wangu waadhimitwa muchipatara musi wa7 chakasakangasichafana chachiri chitatu second week irorero pari pa7 na8 ndikati akumbira ndisingazvizivi akabva aenda kumba kubva ma10 akabva pabasa ma10 handiti ndobva aenda kumba kumba handiti iye anoti akaenda kumba kwamai Mandravu akadzoka kuma9 dzemanheru asati adzoka munhu wandakafonera vanonzi mbuya mai Panasho vanotengesa parenga ati mbuya tatiripo paplazi ndopa ndakakumbira 2 weeks dzeleave ndakatoshanda tese kati iwe wachiendawo kubasa inini kana madhezi angu ekuti ndiende kupi ndidzokere kubasa kwandika akwana ndoenda kupi kubasa kana chinge tazotambia tozotsvaga pamwe parinani pekuti tisiti tigare ndobva ndafonera mbuya mai Panasho ndakati mbuya mai ndokumbira kubvunza kuti mama uri kunzi waadhimitwa muchipatara ndewapi vakati handiwazivi ndobva ndafonera sekuru Tamai vanonzi sekuru Tamai Mhodzi vakati hakuna mama wati adhimitwa pai muchipatara
unofunga kuti pamupandi wachataura nhau dzezverora avari kukunarora havasi kutaura kudetsana kwese. Aiwa, ndoda ini mudzimai ndakatorerwa. Ndakatorerwa mudzimai. Bata zvine apa ari pamberi pako ndo matorwa ari kuda madamages avari kuda. Handari pamberi pako. Aiwa. Pamira pasi pangu mambo wangu. Bosi pakayabva pamba pakatorwa pekupedzisana mai wacho. Akatorwa asina pamiri. Nekuti mai wacho ndiwo akatotakura madishi nemagumbezi. Wakagara naye kubva muna 2022 ndizvo kusvika 2024 ndizvo. Takagara hazvisviki 2 years. Hazvisviki 2 years. Inasa ndamboita mwana. Ndio mudzimai wangu wekutanga. Aiwa, ina ndamboita mwana. Mudzimai wangu akatotorwa asina mwana. Indakatora zvekutorerwa mudzimai mambo wangu. Handina kuti zvakugara iwe kuti wakagara nazvo ndozvakazokumisa kuti konhoro vese ari kujeka tafuaaaura kuti aiwa takaimboendesa mari mambo wangu ngenyaso kutsanangurira. Ndakaendesa mari kuna nyangu ndakamupa mari akaenda nemari ndawana padiki pana ndawana after mari yetsvakira gume yekubvuma kuti mukadzi wako kuti chitoroora handiti teda tonobvisirwa mari chitogara tese. Amai ava vakaramba mari kumba kwa munyai aenda akati ndozvikutaura kuti aiwa mukadzi wako paabva pamba pako akazondomwe yakabva yazodii haizvarwi nemusi mumwe chete inozondokunduka yachi mwedzi nemwedzi ende wewe kutaura iwewe kuti wabva iwewe wasiyana nemukadzi uyoyo mwedzi wapera uno yadii hausi mwedzi wapera uno mwedzi upi akatorwa gore rapera muna August. Muna August izvezvi tiri mwana tiri muna April. Urova kuti kubva August kusvika izvi hamuna kuzombonana kurara mese kubva muna August hamuna kuzombonara mese chiverenga imwe mwedzi nekuti inini mudzimai handina kumuramba ini mambo wangu mudzimai asi ndakatorerwa mudzimai. Aiwa iyo kutorerwa neimwe iyo hatisi kutaura kutorerwa ishu vari kutaura kuti tiri kuda kugara nemwana wedu akukamuitisa pamiri taakudawo matorwa madamages ndo vari kuda otezverawo indokwanisa kubvisa mari pane mudzimai wandiri kugara naye nokuti akandidzosera mudzimai handirambi kuroora. Ndinoda kutokumbira kuda toenda kuma-DNA mudzimai handimudoro 2030 chekutanga wakagara nemukadzi wakufoneri 2 years unobva papo uchinara naye uchimuita yonge wakanga wapiwa nani wakadimuzvita nasisi wako zvawaita mwanaro wako wakadimuzvita nasisi wako iwewe uchimusandudza wasizwa mwana wako hawana iwe kuita zvaunoda ndo unachovari kuti iwewe wakaita zvaunere mwana wako usina kupiwa simbo after $1.5 years $30 chaichayo iri kuroora inini panguva yacho ndaito neshungu dzekubvisira kuti tigare ndichowake umusha wangu mambo wangu uchibvisa matorwa kuzoroora uchizoenda kuroora izvi zvauda madamages ndo vari kutaura matinoda chii dari unoti chii kamambo takadaro imombe nato ichokwadi kutotizvakipani mwana tozoti mwana ako wanozokuebvisa mwana apo ndototi pane nhumbu yauda kutobata saka pauda nemasungirwa ndongo yanosungirwa ino
asati apona asununguka saka izvo atononokerwa kusungirwa saka anofanira kubhadhara nembudzi dzacho tiri 3. Saka mukadzi wako haana kumbowatanisa ane chirume rwairi hakuna anopindira pamuro rwenyu asi nezvavako vari kuona chimatoro uye nemasungiro mbudzi 3 mombe 3 unozvibhadhara rini? Apa padatokumbirawo mambo kuti mondipawo nguva yekuti ndikwanise kutsvaka. Ndotokumbira kuti mondipawo mukana kuti chitaura kuti unoona mukana wakafana sei pamombe imwe chete ukandipawo ndikakwanisa kutiwo pamakore 2 ndobhadhara pamakore 2 ndobhadhara kutokumbira nokuti handinawo pamawaniro endinoitawo mambo wangu ndobva nditokumbirawo. Uzoona zvibasa kuti unonha pabasa ndibasa rako rinokosha matauro ako wachitoita handisi kutokumbirawo kupedza tudo kutya kuti basa rako rinokosha. unoti kati mai wangu warwara nebp warikuturusinga kukumbira kuitira kuti pabasa rese chero uri papurasika chero kakumbira unodziwira nechinhu chinoratidza kuti dambudziko rako rawirwa ndarindiripo pamakore 2 makanditiwo ndobhadhirawo mombe kutokumbirawo. Mwana wako opedza ane 6 years pamasungiro chete kwete kuti kuroora unonga nekutsvinya kuite zvako hakusi kutsvinyira kutokumbirawo nekuti 350 right tokupa isusu mwedzi wega obvisa ma 150 kusvika wapedza 1050 mwedzi wega kutanga muna Mei utanga kupera kwamwedzi Mei obvisa 150 isusu mari yako i 1050 plus kuzima ma 40 yoita chii 120 plus 1050 yoita 1170. Maposti hatishaisi maposti tezvara kuti kwashanya bhisi akuchema saka obhadhara 150 pa 1170 inoita mwedzi mingani? kutanga mwedzi unoda inoita mwedzi mingani? upedza kunozongobvisa 170. pana ndotokumbirawo mama ndepekuti ndisingadi kunyeperai kana kuti mbozonditi ndakushorai pamawaniro endinoita panotokumbirawo ndepekuti pa 150 nekuti pei yangu haitosvike ku 150 mari endinotambira. Bada unokadzi unokwanisa mari bozi ndaitotoshingiro kuti ndikarimawo kana kuri kuti ndikarimawo gore rinoire tikubatai ndokwanisa kuti gore rinoire ndokwanisa kuonawo yakari egore rapo esizini yapfuura gore randasina nawo kurima ndangati esizini yapfuura saka unogora mari kana chingere kuri kuti handina kurovha kubasa inenge iri $70. Ushobisa 100 takubisa kwa 150 100 okay pana ndotokumbirawo mambo wakuti kuti pamwedzi wega then pachokwadi ndichinyepa kuti 100,000 ndoikwanisa kutokumbirawo kuti padoperawo season ikarima pasizini ndokwanisa kuonawo mombe ndoshingirawo futi nokuti chendinacho chechacho handina ndendoshingirirawo kuti ndite sendiipirawo mhosva yangu
uchiziva kuti une mhosva wakapara mhosva Bye.